Zvatatarisana nezororo reKrisimasi, uri kurangarirawo here mubereki wako kuti mubereki wangu anofanira kufara, anofanira kuhepila nemari yangu yekushanda inini ndichimuendeserawo girosari reKrisimasi? Ndo pane nyaya yangu. Wamwe takakwira ndege tikaenda kuna UK, vamwe tiri kuSouth Africa, vamwe tiri kuBotswana, asi haukwanisi kurangarira mubereki wako. Haukwanisi kufunga kuti kuna amai nababa vanoda kuchengetwa. Vamwe vana vari kutengera vabereki vavo chikafu, vachiwaigira magirosari, vachifara, vachitengerwa matenesi, ko vako vari kutengerwa nani? Ndo pane nyaya yangu. Yako mari haidyiwi nemubereki vako. Chaunokwanisa iwe kurojera magirlfriend dzimba, mari yako inodyiwa nemahure. Mubereki wako anoyera kudya mari yako iwewe. Uri kuzviziva here kuti baba namai vako vakakutamburira kuti usvike pauri nhasi? Asi haumbozvifunge kuti ndakaberekwa ndina mai nababa. Chaunokwanisa mari yako kuendesa kumahure, chaunokwanisa mari yako kurojera dzimba magirlfriend, ndo zvaunokwanisa izvozvo. Chimbofunga iwe kuti mai vako vanokuendera pana madzibaba pamasowe, kuti madzibaba ndokumbirawo mundisirawo munamato wekuti mwana wangu andichengete, andirangarirewo. Zera rako zvauri kuteneswa nemunamato, wega haufungi kuti wakaberekwa. Kuteneswa nemunamato kuti urangarire mubereki wako nekuda kwemunamato. Wari kumbodyei baba vako? Wari kumbodyei amai vako? Hapana chavari kudya. Wotofila kuti zvinhu zvese zvakanaka. Vamwe vana vari kukwidza vabereki vavo ndege vachienda kunana UK, vachienda kunana Botswana, vako vabereki uri kuvakwidza BP kusvika murufu. Wofila kuti zvinhu zviri kufamba. Vakomanaka, ngatirangarirei vabereki atina kudonha mudenga isi takaberekwa. Mai vako vakarwara iwewe, haurangariri kuti kuno kudiwa mari yemushonga. Haumbofungiwo kuti mai vangu rega ndiwatumirewo mari vaende kana kuna private doctor avo pamwe zvichida vangararame. Unomirira mubereki wako atange afa, unomirira wako atange wafa. Kana vachinge vazofa ndopo wakundotenga brangeti rinodhura, wakundotenga maruwa anodhura, wakuuya nawo, wakufukidza mai vako vari mubhokisi. Vari wapenyu, hauna kumbowatengera kana hembe yekuti wapfeke, wakwanisa kuwatengera gumbezi nekuti wafa. Gumbezi rinomunwa nemujuru. Wakuuya nezvimaruwa zvinodhura, kuuya kushongedza rinda. Mai vako ora wapenyu wakatadza kuwashongedza, kuwatengera hembe dzekuti wapfeke. Nhasi ndopo wakuti takanya, amai vangu kani, amai vangu, nekuti wafa wazorora. Vari wapenyu haunamboita madanha namai vako. Vakomanaka, makaberekwa hamuna kudonha mudenga ino. Mai ngavarangarirwe, mai ngavatengerwe girosari tasvika paKrisimasi, ngavafare kuti mwana vangu Peter ari kuSouth Africa, mwana vangu John ndiye ane chikafu chandiri kudya ichi. Kwete kuti baba vako iwewe wanopiwa zita remudunhurirwa, kunzi mudharabhenji nenyaya yekukwata. Famba muraini wachingokwata, wotopiwa zita remudunhurirwa kunzi mudharabhenji nenyaya yekukwata, asi iwe mwana wacho uripo. Wotofila kuti upenyu huri kuendeka huri right. Vakomanaka, ngatirangarire vabereki, hatina kudonha mudenga paiso. Handina kutuka munhu, kana uchinge wati ndakutuka, hazvina mhosva, unouya kuseri kuinbox, tinoonesana, tese tiri varume. Ndokutaurira so. T1 Station.